Madoka chirema buja akanaka atauya nadzo dzanyasi zuva rochigumi noina mumwedzi uno hwanyamavhuvhu. Apa tiri kuerenga makore 20 chaiwo kubva papfa Simon Chopa Chimpetu. Ngazorore murugare uyo. Mapurisa atanda kureketa kuti ari kutsvaka mubiyawo. Assistant Inspector Mandizvidza manduwe Mandizvidza yanga aburika noimwe vhidhiyo achireketa kuti ndini ndakutonga kumapurisa, akati waChina ngawaburike wamboende tozowabenhutsa tozowanyepa kuti chibenhukai kana tanhadzirisa nyika. Akati iye tiri kudaba kuti paite zvomushikashika munhu wese enda kurengi kunofanira kunge uchitakurirwa wanhu. Zvadando mapurisa aburika apa kutanda achiti iwo kwayaba motika yomapurisa ndo yatiri kumutsvagira. Panochanja chopfeni apa. Rekai tiringe ipapa manhoko ano azoreketa kuti aiwa tamuboya taanaye. Kunorekai tione kuti zvichapera sei. Ticharamba takaringa zvedu. Apa iye anga aribe kana kuvhunduka kana kusha. Wamwe wagototi ndigezawo kumapurisa. Rekai tione kuti zvichaunza chere kana kuti zvinenge zvakamira sei. Tinoramba tichiringa ipapa tinenge tichikunyepai kuti zvirikuitikaira anhu papi. Wamwe wari kuti padandemutande reTwitter manduwe kuno munhu ari kusenzesa dandemutande riye akaita saJojo Charamba ari kureketa kuti kwai wamunangarwa idi wakambosungiwa muna 1965. Asi palibe zvakadando. Chipepa wagobudisa mhando chirobva chaningisika kutoti haiwa chipepa chomanji chavatonhadzira nozama kukwenenzvera kuti chiburike zvisvino. Asi zvaramba. Rekai tione hedu kuti vachazozvitekaedza sei, vanenge vachizvidini tichaona. Asi manyepo ano makumbo mapfupi ka. Rekai tione hedu. Iwo wamunangarwa nyasi watanda waenda kumzindawo Hiroseka wakaenda kuviga Vikita Panganai kuretu kwai Vikita Panganaiyo akaitiwa gapa ronyika. Wazhinji tiribe kana kuwaziwa izvo, tiribe kana kukura tichiwaziwa. Unozondoti heno ikweyo. Rekai tigoona hedu kwazvinoenda nako. Asi ipapa wapedza wabva wamhanya kumzinda wawo ZANU-PF koita katombokanyaino chidiki ipapo. Rekai tigoona kuti zvimwe zvichaburika. Peno wane zvimwe zvinhu zvawachagoreketa heno tinenge tichikunyepai hedu. Kwai kuno vanhu vanosvika vanomwe wasungirwa nyaya yekuba wakapakata pfuti nezvimwe zvinokuwadza. Asi kwai wairiwawo watoriwa nagadhijeri chaiwo. Rererere. Kuno ukabatiwa uri gadhijeri manduwe nyaya yacho unoipona ba iyoyo. Rekai tione zvedu kuti zvichapera kupi. Pokare kuti zvinenge zvichiita sei. Tikaringa kumatare kwai ipapa kuno mumwe murairidzi wepachikoro chefundo yepamusoro chochinhoi University of Technology. Manduwe kwai agodzingiwa akada kukwikwidza kumatare kuno yajiwa nayo nyaya yacho. Atonzi aiwa imi matsano muribe kana basa matodzingiwa ipapa. Unobva waona idina yawe kuti kana zvinhu zvacho zvada kurereka kuti ugarire nhanzva nazvo haiwa paribe anokumisa. Rekai tigoona hedu kwazvinoperera ipapawo pokare. Wana murairidzi wopa UZ wajiwa nonyaya wanga waendesa kumatare wachiti mangwana kurambidziwe kuita iwo vanhu vanopuwa mapepa okuti mapedza kufunda. Pano nyaya apo. Rekai zvedu tirambe tichiringa kuti vachaipedza sei. Paina mutongi Mary Zimbabwe aiwa tirikupai mvumo yekuti murambidze vana wakazvifundira hawo kuti waende kopuwa mapepa okuti makafunda. Pano nyaya.
rekai tione zvedu iyo hurumende yagoti iyo kwai takatora zvinhu zvinopfuura zviuru zvina zviri zvowanhu zvakabatiwa kuti zvakapinziwa munyika zvisiri izvo pamutemo pokare nokuti zvinhu zvisiri zvechokwadi. Kana iri korogeti mandiwe kwainenge iri korogeti asi ari manyepo, kana chiri kokora zvinenge zvakaita zvibodzizvo chipi nochipi mandiwe wari kuti iwo haivaba zvokunyepera zvese kumatakishopu kuya takambokumba. Tirambe zvedu tichiringa ipapa kanzuru yoguta reHarare iri kuti imimi wari kugara kumatapi nokumamwe mafurati okumbare aya tiuya kokubisai kana mukareka kubhadhara mari, tikuda mari, tipei mari imimi, bhadharai mari yorendi, kwai mureke kugara mahara. Rekai tione kuti Jacobho Mafume ari kufungei ipapa, peno achafuma wabisa heno chedu huringa tichizonyepana kuti zvinenge zvichikaita sei. Nhai chero chanakira ari kufara mandiwe, ari kureketai kuti ndini zuva rochitanhatu mumwedzi uri kuteverayu kwai ndinonga ndiri ndini ndakabata nyanga pari kureketa kuchaitiwa nevanhu vakawanda vari kuuya kuti nyaya dzomari dzitikitike zviri nani. Chirongwa chacho kwai chinonzi Making Money Make Sense kucheche yo Celebration Center. Kunenge kuine uyu kunyora bhuku rakanzi Rich Dad Poor Dad, iye Robert Kiyosaki. Haiwa, rekai tigoona hedu kuti zvinenge zvipera sei. Nyasi uno magetsi okuhwange anga akawanda kuita mamiriyoni churu chibodzi zana nomakumi manomwe kukaribha 424 wakazvimira ega ni50 mamiriyoni mawati pabodzipo. Kwai nyika yese inge ino magetsi akawanda churu chibodzi no 654 mamiriyoni mawati. Rekai titende wari kubika magetsi akawanda, zvinenge zviri nani mazuva apfuura ano. Apawo kwai hwange kambaniyo marasha yekuhwange yakubatana nokambaniyo Zhoshia kambani wakaisa mari inoita mamiriyoni 60 kuti wakone kunhadzira mugodhi yakanga yasiiwa kare kare kuti ikone kusenza pokare waone kuriita zviri nani. Watiwo kwaiti kuda kutoisa vanhu mumabasa vanosvika 400 chaiwo. Tikati zvinhu dai henyu. Tikaringa mutambo ipapa Highlanders hairanga bhoso kwai ipapa yagounza Miniso Mapiri kuti ndiye aite munhu akamira anoringa kuti basa riri kutekedzwa sei, team manager pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi. Atora nzvimbo yenge ina netsaimoyo. Mangwana Scotland noZPC karibha zvinenge zviripo zvichirwisana ipapo. Rekai tigoringa hedu kuti zvinopera sei, tinozenge tichikunyepa ipo karepo. Ipapa tikaringa dzirikiitika pasi rese. Mandiwe pakaita kunyangariwa ipapa. South African National Defence Force mukuru wavo apinziwa mushishi. Wakomana kwai Rodzani. Rodzani apinziwa mushishi izvezvi nokutoti kwai agoreketa achitsigira Palestine ari kunyika yoIran. Kuno Ramaphosa wabva wati aiwa ndiri kuziva kuti akaenda kuIran. Yei pano nyaya apo. Rekai tirambe zvedu takaringa tiri kuona unge haiwa pari kubatiwa vanhu kusu kuti zviite sokuti anga asi kuziva. Mandiwe pakanyangara. Rekai tione mapurisa akaita kutaimiwa mandiwe bva waratidza pachena kutoti aiwa waribekana chavari kunyatsa kuita chisvinu panhau yacho. Iyo nhau yo wakomana wanotyaira motika dzoUber wakavhiringidziwa kumaponya wairi wakapfuriwa wakakuwara, mumwe akabva apisirwa mumotikamo mandiwe atopfa kare. Orerere paribe chisvino apo. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei, asi zvinorwadza. Apawo kambani yoNedbank muSouth Africa
yati takatenga kakambani komakadhi kanoita zvekubhadharisa vanhu kumushini kwemakadhi takakatenga kanonzi ikoka. Kwai ikokayo inenge iripo takatenga bhiriyoni ribodzi mamiriyoni 500, 1.6 billion rands pachirungu. Tikati makorokoto izvezvi kureketa kuno uyu kaAroni Motsoaledi ndiye gurukota rinoringana zveutano muSouth Africa akati aiwa kuribe munhu anorambidziwa kurapiwa manduwe, kuribe munhu anorambidziwa kurapiwa, munhu wese anofanira kuti atoti atorapiwe ipapo. Regai tione hedu kuti zvinopera sei tikuramba tichindotenda Yawe nokurapiwa kuri kuita vamwe kunyangwe zviri kunetsa kune dzimwe nzvimbo. Kwai kuno vanhu vakusvika vasungiwa kupisa imba inoitirwa zveHome Affairs muSouth Africa kuGermiston. Regai tione papa kuti zvichapera sei, zvinenge zviri ndizvo chere kana kuti manyepo tinenge tiri kunyepa ino. Ipapa America kwai yagototi hurumende yeSouth Africa iri kunongewa kunadzira mapepa avanhu vedu vatoti vauye kuti vatibatsire kuita mapepa. Oyo mabhunu adakaenda koita vapotere kuAmerica. Regai tione manduwe kuti zvinopera sei ipapo tinenge tichikunyepai zvedu. Iyo Zambia manduwe kwai yakuunza mari itsva kwai mariyo makwacha 50 nemakwacha 100 yakuuya kutanda kwemwedzi uri kuuyayo. Regai zvedu tirambe tichiringa kuti vanosvika papi. Izvezvi kureketa kuno Trump naPutin kwai kusangana kwavo kunzvimbo yeAlaska ndiko vafungira kuti vaite katombo kanyai vari. Regai tigoona zvedu kuti vanoipedza sei, pokare kuti vanobvumirana chii nokurambirana chii, nekuti Zelensky anga achifungidzira kuti anga achifanira kudeidziwawo ipapo kuna arambidziwa uyo aiwaba. Regai tigoringa zvedu tiri ipapo mabuja kwanyasa aiwa zvaita handini wenyu manduwe onau.